which it as to know send another message Mamgaseti was in upenyu is up to now. Ndara ndawakati simbisa kuti ndirambe ndiri mumagidhari kusvika pari nhasi. Ndarakandiratidza rudo. Zvandandisingafungire inini takakurekodha Gurama Chisotaton. Tarekodha mudhara waendesa music pakaseti. Ndaenda kumba tonodza kaseti ndichiita mapractice angu. Dzimwe ndiri kumba paipe. Pamunoona pawindo paive nedongoro ndiona mudhara wapaka mota yawo. Hapana paive ndiudza ndiri kuuya kumba ikoko. Ndaingoona mudhara wapaka mota unzi ndazokuona uri kupractice here. Ende mudhara mupenyu hwese kusvika pari nhasi mudhara hapana pakangonditi hasha. Mustudio unokanganisa zvinhu zvakawanda but mudhara aitoda kuti ndidzidze ndizive kusvika pari nhasi. Izvo ndakaita damba refuidza mudhara akafara zvisingaite kanzi you've improved mavocals ako. Zvisingaite mudhara ukanditenda nanhasi anokusinda message this is good. Saka mudhara ndokutendai. Aiwa kuchengetai Mwari ndaramba tiri tese toramba tine dzidzo yenyu ruzivo rwenyu tinaro torushandisa. Mwari wakuitirei zvakanaka nemhuri yese mudhara. Tendai.